video rakazotenderera nderako usina kupfeka uchirowa nyaya yekuzobuda zvichienda pama social media uchirowa usina kupfeka yakusiya uri papiwo sedunga munhu semwanasikana une makore mangana 26 yakusiya uri papi aipo pandakatoomerwa kuzi handina ndisitorina Kanazano siyana inini kutozvifungwa hapana ende handina zvandichazviita kwezi vhidhiyo ratofamba ende rafamba ende chero taenda ndine mukomana ndodanana naye anga andidzoti adaurora acharori dzadziri nguva idzi I think dzadziri uma7 makuseni ndakatanga kurohwa muno funga ndo pakatsemukira musoro wangu apo shuwa wakandidhonza muno munhu ndomakabvarurirwa sketi yangu skeni ini semunhu anga akarara apa ndakafuga chifilisi chiri mumba vatatongotora chifilisi chachi ndobva taenda wakaita kundidzipa kudai so hembe yakabatwa kudai so tambo dzienda ngakabata hembe kudai so tichienda tasvika kushopiri ukoko amene akabvunza kuti munhu yakapfekera kanoti haana pendera sati rambobvaruka zvakanyanya zvokuti kanoti raidambuka kana kuti sei ndopakabva toti tena kuya nobva akati haana kana kupfeka achidhonza chari ndofunga ndomupa ndakadzonyatsokuwarira rukoko kozi airova neshamapo ndichirambira chari yanga ndakafuga ndopakabva toti kutorambira chari achiramba chirova rukoko ndatongopedzisira ndaisiya chariyo mandatanga kufamba ndine pendi ipapo. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +263 77487 2063. Muri Zimbabwe tiri kusangana pano pa Sly Media TV tangana kukwanisa kuti makadiko vatariri vepa Sly Media TV imi Mukoma TV mana enyika ningatange nekukutendai nekusubscribe nekufollowa kwa muri kuita mapages edu tiri kuzviona zviri kukura ku Facebook tiri kuita in average of 1000 per week ma new subscribers ku YouTube ndizvo zvimwe chetezvo aiwa zviri kukura tauya kunoku kuti tigadzirise nekunzwisisa nyaya iri kutenderera pa social media yemusikana Akambobuda asina kupfeka achirohwa nevakadzi vaviri tiri kunoku ku Uzumba Maramba Pfungwe sekuziva kwamunoita kana tinge tasangana nezvatinenge tasangana nazvo makuhwa tingasvika kunzeve dzedu tinomhanya ikoko todzifambira tichida kunoona kuti zvakamira sei inyaya isiri kufadza inyaya iri kurwadza vanhu vazhinji kuti kosei zvadai zvasvika apa zvanga zvaita sei tikati aiwa isusu regai tisvike kutinonzwa kuti zvakamira sei nekuti pakaperera video apa ziripo pakaperera nyaya saka tiri kunoku zita ndonze sembi yebasa tiri kunoku tasangana nemusikana watakuziva iye zvinezvi kunzi anonzi Happiness akanga achirohwa nevasikana vaviri vanove Mukoma nemunen'ina anonzi Tambudzai Manjera naTanaka Manjera vachimurova vachiti roorwa enda unoroorwa siyana nemurume wedu tasangana naye iye zvinezvi kuti tinzwisise kuti zvakambofamba sei musuwa zvakaitika izvozvo chandingangotanga nokutaura ndechekuti aiwa tamuwana ari mutano kunyange aine ma-injuries aanawo asi chatingakuda kutanga nokutaura kumuri yeZimbabwe ndechekutotenda Mwari nekuti mupenyu nekuti kurohwa kwaaita kurohwa katakaona pamavidheos ikoko kunopisa tsitsi kunorwadza especially kuchiitwa nevakadzi vachiita kune mumwe mukadzi regai nditori mukana uno wokumuchingamidza pachirongwa chedu chinechi chanhasi chatinoti community podcast tiri mumaruwa imomo Happiness sezita rako tiri kufara kuti takuwana uri mupenyu uri mutano tasvika paunoshandira uchidya uri sei nhasi simudzako microphone nhasi ndofunga chikurwadza musoro neruoko rakasvimba
Mainjuries aunawo titangire ipapo ndepapi nepapi pawakakuvadzwa pese? Especially apo ni apa nemusoro ndopano pakanyanya kukwara zvakanyanyisa mumeso mani ngorwadza zvamuone kuzvimbosha mudzawairo. Vatariri vepaSlyMedia TV vangada kuziva kuti wakaenda kuchipatara here Happiness? Kuchipatara ndakaenda. Alright. Kuchipatara makaswedwa sei? Ndo panguva ndakazonge ndichizosonwa pamusoro. Simudzai izwi mbichana ndoziva kuti uchiri kurwadziwa asi ndokumbirawo kuti vatariri vanatsonzwa kuti nyaya yako yakamira sei, handitika? Right. Ndo nguva ndakabva ndakatanga nenda kupolisi kuti tinyorerwe pepa rekuti tiende kuhospital. Vanoenda kuhospital ndo panguva ndakabva ndatanga kunzi wakakwara paini pai. Ipo ndikati apa pakangoungana ropa kwese papa nepfudzi pakazosonwa. Ndikati handisi kuziva kuti pakakwara sei, mbonditarisaiwo. Nguva ndikatariswa kuti apa pada kutopariwa pakaita sei, pakanyanya kuzvimba pakadunduira ropa. Nguva yakati reza mbandaudza sisi ndikati sisi kwanzi kudiwa chirezedol kuti ndipariwe patariswa. Nguva yakatopapara pakatanga kubuda ropa rakasangana neurwa nguva iyoyo. Rakasangana neurwa. Watoti zvakaitika rini ndipo tikati nezuro but tikashaya polisi kwanakiwa kwatodoka umva tichongorara nzaungwa kutoora musoro but pada kutosoma. Ndipo pandakabuda sisi wangu ari panze. Pandakabuda ndati sisi akwanzi pada kusonwa. Ndipo wakataura itirwa zvese zviita sei zvoda kuitwa itirwa zvese kozi unogona kutokuora musoro. Ndipo wakatanga pa clean vachitobuda futi ropa neurwa. Svika ndazosonwawo ndofunga musoro wacho ndokatonyanyokuvara kozi kana meso munenge mungonzwika kuzvimba. Alright. What is zita rako rakazara ndiani? Happiness ani? Chikurira. Ndiye Happiness achikurira watiri kutaura naye akanga achirohwa natambudzai pamwachete natanaka. Tadzoka zvekare tiri kuUzumba ndokwatakanga tiri kune murume uya anonzi Pondai akapondwa natsikai. Pakataurwa mucomment section nenyaya yemazita. Nhasi tiri kuno kuUzumba zvekare kune zita rinonzi Tambudzai watakaona achizvuzvudza nekupunzira mwanasikana anonzi Happiness pasi. Hatisi kuziva kuti zviri mumazita ndezvipi, tinozvisiyira kwamuri imimi muri mucomment section. Tiri kuona iwewe uchirohwa pachitaurwa kunzi roorwa, zviri kuratidza kuti wakatora murume watanaka. Ndo maziro atiri kuita nekunzwa kwatiri kuita muvideo. Zvakamira sei? Panyaya dzemurume apa wakasvika ukangonditi tifonero namba dzatiri kuda. Tena kwacho ndakasvika pandira kati ndifonero namba dzandikuda. Ndakatotanga ndamubvunza kozi ndakatorara musoro wangu waitorwadza. Ndati namba dzamuda kufonerwa mambobva kupi? Ndanditi ndabva kwaMashambanani. Ndati mama nafonera kozi yake ifona ngakati yakuiga mubhoto wamudaiso. Ndati mama nafonera kati andina ndoda kufonerwa namba dzandiri kuda. Ndatongoita bvati chingoita kana kupipa kana kuisa kobe. Saka nguva dzacho nedzodzo dzomba adaidzira namba dzemurume wake wacho nedzodzo. Adaidzira mba ndadzidira namba dzangoburitso zita remurume wake. Ndilaki. Ndobva tongondibata hembe. Zvotoradza kuti ndidhonza daiso. Mba nditi zvonizvo mba todaidza muwake ndopaka mene takati mayana anodaidza nezita. Apa nditanaka uyi naye. Nditanaka ngani naye muno. Ndopati andamubata chichi munhu aita sei anoda ane murume wangu kuti ndiwane nguva yekuwatsanangurira kuti kana nemurume wenyu hatomborari kana namba mangu ndandisina. Wakabva tongu uye akabva kunzi akatongosvika nekundoamupama kumeso. Tambudzai manje. Tambudzai. Tambudzai ndiye mujaendu. Ndiye mujaendu. Ndandisina nanguva yekuti ndiwatsanangurira kuti murume wenyu kana mwanyatsomubvunza. Namba takatorana kwatakaita ndofunga kundi approach akaapproach. But kuito zvoti takazosvika pastage yekuti tikarara tese kana kuti chii. Asi mukada muchidana naye nyeri. Kudanana kwacho ndikuita ipi kuti munhu anongoya achitenga doro sekuti pana papabhawo munhu anongoya achitenga doro. Koedza kunze vanotanga kutaura kuti ndikudanana nawo. Kuzondouya pamwe pacho unonoya iri mhuri yese papi.
Pana panongonozara kubva kurori inenge iri papa, mota dzawo dzese dziri papa. Dziri panapa. Pauri kuti panapa panonzi pani patiri panapa? Panapa ndi pamorisi. Tiri kunharaunda ipi? Munokuti kuchii kunoko? Kuzumba. Kuzumba ndirika. Zvadaro saka inini ndakada kuti ndiwatsanangura kuti murume wenyu wamuri kuti imi ndodanana naye. Kusi ndakazoita dhera ndakafona mumatundi ndichifona nama-MT. Ma-MT pano pa akanga atora. Atorwa na Lucky. Lucky wachanga atotenga doro ma-Black Label. Wakutoenda apa ndikatovatera pamota ndikati Lucky wakuenda kuma-MT angu. Ndichamawana kupi. Ndofunga ngwedzi dzakatondipindura rafu. Nekuti ndikatoenda ndikaudza vanhu ngwari muno ndati rafu itotorwa nemunhu yansombozoti Lucky manje akakupindura rafu. Akati wambondone chimwe Black Label andimwe Black Label. Ndikati kuwana wako watengera orairi. Ma-MT angu. Achienda ukaenda ukadai so. Handisi kuti wakaenda nekupi kumba kwawo. But zvadaro ndakazomufonera futi ndichangovhara bhawa rinori. Kwako kumanguva ipa. Munovhara nguva iyi. Abhawa tosivhara redu kuma9 kana kuma10. But idea iroro takatononoka kuvhara. Alright. Ndatovhara kuma2. Ndakatomuti ndatofona foni yake. Haana kudaira but foni yakaringa. Pandamunyorera message. Ndikati Lucky ndikutochi ma-MT angu. Ndiziye ndofunga kuti pakabatikana mukadzi wachikuzi akatanga akumba. Kana paindroira muno mwaitaura kuti hanziwo unofona nguva dzaunoda. But handifone pese pese. Iye pamwe pacho ndianotonditenga kundinyorera mameseji pafoni yangu. Kuti sei bho. Pamwe pacho ndotomubvunza kuti wakaregereko kuuya basa kwangu kuti kakonde muri wanomboenda kubva vari kuseri. Mungondibvunza kuti uriko here inini makauya kubasa makauya wani kumashops but makatadza kusvika pabasa pangu. But kuti nditsanangurira wakadziwo kuti handina kuwana nguva yekutsanangurirana nawo. Saka kuno kutaura kuti Lucky angori customer yako. Ndomumiriro nga zvakatoita kuti kudanana ngakandiaproacha ndamubvuma handitika. But kuite zvotena kuti vanhu vanone need yekuti havana kunzwisisa nyaya. Vakusvika vachitongondirova. Handingati kana mumba mangu haatomuziva mumba umandorara. Haatomuziva kuti makaita sei. But munhu kutoti chero akasvika panapa mune vanhu kana mari dzake dzakaita munhu anokwanisa kutengera bhawa rese. Iye Lucky wacho. Iye Lucky wacho. Saka ina handizivi kuti kuaprocha kwakandiita pamwe iye wani kutaura kwaakaita. Kozi iye mukadzi wachinaiti nhamba dzako dzakasevhwa hanzi Morisi ichi. Hanzi Morisi chi, Morisi Depo chi. Hameno handisi kunyatsoziva. Ndiyakaiti chi. Kozi ndandato munhu anga atone marwadzo ake zvake ndichitorwa sei. Ndichitorwa zvakawanda nansi saterere. Muno ndo mandikatanga kuroverwa. Muno. Dzadziri nguva idzi. I think dzadziri ma7 makuseni. Ndakatanga kurohwa muno. Funga ndo pakatsemukira musoro wangu apo. Tena kuyo ya mbati. Uchataura vanhu isondanana naye. Na Lucky panapa ndikatena ndinoona ndinoita sei. Wandinoziva. Zvisine wakati kuti chi. Handei kune mumwe wako anoita sei. Ndatuti uko ndokunogara musikana wandoziva wandakanzwawo ndichisvika kupi panapa. Shuwa wakandidhonza muno munhu makabvarurirwa sketi yangu. Sketi ini semunhu angakarara apa ndakafuga chifilisi chiri mumba. Vatatongotora chifilisi chachi. Ndipo vataenda. Wakaita kundidzipa kudayiso hembe yakabatwa kudayiso. Tambo dzienda ngakabata hembe kudayiso. Tichienda. Tasvika kushopi iri ukoko. Amene akabvunza kuti munhu yakapfeka here kana kuti haana. Pendera risati rambobvaruka zvakanyanya zvokuti anoti reidambuka kana kuita sei. Ndopakabva toti tena kuya anobva akati haana kana kupfeka achidhonza chari ndofunga ndomupa ndakadzonyatsokuwarira rukoko kozi airova neshamapo. Ini ndichirambira chari yanga ndakafuga. Ndopakabva toti kutorambira chari achiramba chirova rukoko. Ndatongopedzisira ndaisiya chariyo. Mandatanga kufamba ndine pendi ipapo. Patakasvika pabhawa ipapo zvikanzi munhu wandiri kutsvaga aripo here zvikanzi nemuridzi webhawa. Mene kuti ndiye muridzi webhawa here. Ndobva ati hapo. Mbataenda. Mene wakafunga kuti ari kuserera ndisiwo. Wandidhonza futi mbataenda nekuseri. Kusvika pakazotorerwa vhidhiyo newana wechikoro. Alright. Ndipo wakaperera neni ipapo. Wachindirova. Wachiita zvavanoda. Ndofunga ndopa wakanditema nefoni inge tichambotaura kuti foni ndakatemwa nayo kumeso.
waito kuti irovere pajuraho foni yako yanga iri yako yangu ndo yakakutema musoro here kana kuti aiwa musoro ndakakwarira kuno kwato nezvishamu zvavo zvawairovesa kuzi waitoudzana zvode pari pane munhu ana kuti foni yairekodha uchitinyatoti rowa musoro ndozvawaite papo mva ndatongoti meno mbwa nditi ndinonga foni yako chichi tambo dzemva ndorwa kuchimbama mba ndawira pasi munhu anga asisina nasimba ndopa wakabva kuti wapedza ndorwa mumbama mbwati nonga chifoni chako chipofonera laki izvozvo ndati ndinayo yatema pandiyatema mbwa kwangu chi ndinayo titosvika pane mushopo kati anditi unowirirana here nevanhu vekupi ukunoku ndikati wabvunzi yetu vanondiziva here enda vano wakambondona ndichiuya kumabhawa kwawirirana mumashopo kwavo panapa hapana wandoita sei kwandoziva handei ndinotora airtime kupi kubhawa kwangu tauya kunoku tiri apapo ndaingorohwa tichidzoka futi kunoku ndichienda kuseruku ndaiterwa ndichirohwa mambama natambudzai ndopa ndapisa ndisisaona ndofunga mwatotesa sura rangu rimwe rakatotatsvuka ndisisaoni ndopa ndakapati ndakafoni ndikati jusa ufonere chi laki wachona nditaure naye foni yalaki jero yakaramba akati apa chinangwa chekuti ufonere lake chachi chokuti uti chi kwanzi umudze laki kuti handichakude ndarohwa nemukadzi wako ndozvawaida kuti nditi inini ndobva ndati foni yacho yaramba yamene kuti mati uita sei ndopakati chisara nenhamba dzangu mukadzi wacho akangonzi auya panapa ukasandudza ndikuita sei ndikudzoka ndichikubamura futi ngoti aureti sevha ichi nhamba dzenyu dzacho nditanaka rudaro nditanaka idaro ndobva ndidaidzira nhamba dzake mba ndatosarowo nadzo ndofunga ndakabva ndango ndichidzoka kuno handiziye apa ndakambodionapo kwese kwandizvozvorudza mukaunda ndemangu mukaunda ende nanhasi mamune mari yange irimo mamune 180 nasina upasisi mari nanhasi mari iyo yaipo panapa saka ndikangototi saka semunhu angabva kurwadziwa stereki ndakangopinda munomba ndavhara madho angu vandienda kusero vandakiya futi dhoripi rekuseri vandarara pandikafunga ndikati ndikangonyarara izvezvo nekurwadziwa kwandikuita sisi vanozoti chiva chinzwa kuti pawarakaita sei ndakavharwa notondondisvikira muno mune ropa chii chaitika mba ndafonerani paunoshanda panapa ndepasisi vako pabhawa ndopanodazi wanzi pamorisi shopu ino ndinonzi pamorisi kana kuti nharaunda yese inongonzi pamorisi inonzi kanjara botoso alright tatodaro mba ndapinda umboma ndakamborara mba ndidaidza musikana uku ndaitotoroa kana mapen killers ndandisina nguva iyoyo mba ndadaidza musikana uku anogara pasera dana indaita sei ndakuwara iye mba toti iwe wabva tosiwa tokuwadzwa taichimuka waita sei wendonogesa ropa takuti ndigeze ropa ndisa ndafonera sisi wasati wandudzwa kuti ndoita sei handina zvandinchiita ndopa ndakafonero sisi sisombwa nditite sei kana warohwa zvakanyanyisa kwira kombwire sei uye uchipatara ndopa tikaenda ukanakiwa ndakatoperekedzwa nemumwe munhu andingosikawo naye aitongonditi muzukuru ndofamba akapinda on 3 wachindiona ndiri magumbezi vamwe wachinditi pisa yembe neropa haiiti kuti uite sei uramba wakagara naye ndofunga ndangokwanisa kupukuti pasi pese maoko ngakazvimba kana tokumwe ichi neshamu dzawairohwa saka ndakangokwanisa ngonyika tauro zvongoti ndipukute ndite sei ndisvike kumba kuna sisi ndichisvika sisi hangu zvekubviswa hembe ndofunga ndaitowawanza kozi ndakasvika pamba pana bamukuru kati ndiri kunyepa ndaitowawanza toite sei watombomira zvizivo wachitondiseka wachiti ukuzviona manje ndakambokudza kuti chi vanhu vakudanana nawo waiti pandatoti ndaita sei ndozvaitika watouya ukatondorowa zvonzongwari wangani chichi zvisina wabva tabvako kwanhakiwa tikashayiwa pakliniki pacho ndakambotanga ndaenda pekutanga mbowatova palanji pandikaenda pechitunhu poti kuzembeya ndandikapfeka vhesi mukati
nehembe ngandirowa naye ndakavhara nejaketi saka mumwe nesi wacho naitodhinda makati kabvona kola yakazara chiropa kuzi kuzvimba kwa kusati kwamboita sei kusati kwambonyanya ndopa ndikati ndikurwadziwa neapa zvikanzi akana kutori kurohwa chienda kupi papolisi apo notaisa kuti pane polisi iripo mumwe wacho ndopakati hapana polisi pape ndikatobatsirwa nemwe mukadzi futi asi mukadzi yemupurisa futi but hapana varipo panapo pabhesi hapana varipo ndikati alright mukadzi anga akatonditi chibva watokwira ubva waita sei uenda mutautawa nhasi kuzi zvauri hazvisiri zvatizoti ropa rabva pai wabuda ropa rakawandisa andati ureti mba tikaenda kumba hakuna sisi we andasvika ndati sisi ndasvikonzi soso but waramba kuti sei kana undipa kana piritsi kozi hanzi hauna tsamba yekumapurisa nekukwara kwawakaita ndopatikabva sekuti ndandabva kuno kundisina nakudya kuzi zvazvinhu zvazvangoitika makusiyandisina nacho ndati ndaita ndisati ndaita ndobva watoti sisi mumbopa kwadzo pandatosiya ndawati sisi ndiunzwa nzara mbo patikasvika wabika tii ndanditi nomwana wavo patikasvika mbo ndatomwa tii sisi wakatangira kuona kuti munhu ari kurwadziwa pakudya paipai iwe chisisa mbopo wakati ngatigeze tiendewopi tiende kwatida kuya kuno kutsofura kuno mba wageza saka nguva wakatongopinda mubatingi ndabva ndatonzwa hope mba ndakotsera pasofa sandofunga hameno muraro nga ndikaita ndaidzindira notichi bangutombo watoti nai mambopo menini mapiritsi erezvanzi ndatowapa mai manje zvanzi taisei muraro wakaita sindaisatozvinzwa kusi ndandakatorara ende ndiri munairwadziwa tero kusi hapana pekuti anoti ndakati ndaitoshingira kurara hakuna saidi rengi raisarwadza zvadaro mba ndaita sei mba ndatozomuka sisopedza kuita zvinhu zvavo zvawaita ukatozondafurira mamwe mapiritsi tikauya hatina kunanga panapo tikabva tienda kwamashambanhaka tichisvika kwamashambanhaka musikanira kwamashambanhaka ndiyakabata ngoti sisi kuri kunzi kwarohwa 1-2 but pane munhu ari kunzi arohwa asina kupfeka anga asati aona kana vhidhiyo racho pane ari kunzi abviswa hembe kupi pa1-2 arohwa mba ndatombotanga kuda mumuvhara futi kuti sisi waita sei vasaziwe nyaya iyoyo kuzi sisi wacho munhu anototsamwawo gare ndopo tikatombogara ndobva waona futi munhu akaita sei akaudza kuti munin'ina wako arohwa asina kupfeka ende mavhidhiyo ari kupi aripo ende tatomaona atotenderera sisaona umbonge senguva iyo aitonzondikurwadziwa waona umbonge wakatombondibvunza kuti chii chaitika wazotanga kundiratidza vhidhiyo rororo wakumba watobva kunoku futi watoenda kumba but vhidhiyo ngwatobva naro futi vatoripiwawo vanakatoti aini sisi zvimwe zvacho ndaichita sei ndaichitoremerwa nekuita sei nekukudza kuti ndo zvinhu zvaitika but siu kana maona vhidhiyo ndo zvinhu zvaita sei zvaitika wakati watanga uroverwa ubva wako kwachona hakuna anga ariko kosi kunogwa hakunondwa ndakarohwa svika ndatsembuka pamusoro apo saka ndizi ipo pawairoverwa uri pana pane vamwe vakanga vari pere vatikati ma-eyewitness hapana akatombouya hapana akatombouya but vanongo zviteko zvo zvakatogara pamota apo takazokutongonzwa tatodzoka kuti ndazorwadziwa nezvaitika ndazoita sei but zvazvisina kana basa hapana akauya pamuno hapana kusvika wagopedze kuita zvawaita hapana akauya kusvika vakuregedza vega kusvika tigoende ukoko ndikanorohwa ikokoko nehamene chishamu chawakatora asi nezuro anga akuchiramba muridzi wacho chishamu asi chiri pavhidhiyo here chiripo ndochitori pavhidhiyo ichochocho chawakapedzisira kundirovesa chaairamba ichochocho kuti achisi nepachakagwanurwa pachona panongooneka nezvachakaita takangotosvikochiona kuti chishamu ichi kunoku patikadzoka kunoku anga angondora mamba amashamu asisina tichisvika apa padhirapo kana kuti aida kuti zviri kuita ngada kutoonekwa nevanhu vari ukoko uri urada kundipushidzira kuti ndidowani vandadzoka ndakaita kutonodhumira kuna tanaka wachona kumashore kuti ndisaite sei ndisadowani pasi vandoambama padhoa vatapinda munomu ndopakati chi
ndopakatanga nyaya yekufona tichifonera murume wedu mudzoti handichatogudi. Ndikati munogona kukwanisa kumufonera kuti chi handisinzi mukunditi ndiri hure chimufonera yedu hure rako tarita sei tarirowa kunokuende ukadzokera ikoko kuti kuita sei tikudzoka futi sikuti waindudza mashoko ekuti azoti tikudzoka chiita zvekundibhejera zvazveneti aiwa haisi problem. Kusoma pachona ndandakutopindura sekuti ndandarwadziwa kuti rana handisina basa kuti vari kundiitirei kana kuti vari kundiitirei. Nguva yakapedzisira pakuti tauda kuenda pachitoita sei mumwe wacho ndakatambudzei ndikabva ndikutonzwodoorowa futi ndopakarambidzwa natana akanzi iwe chiregera tasei kuramba uchimurowa ambotaure nani nalike amene ndanameguru wacho ndanamenini wacho aifona akaita sei munhu yeye chimiro chake chichi kozumba kwawo vese mumwe wacho namutombofungira kuti vana vakadzi vana vadiki but ambofungira kuti ane mukadzi wakanga ndichitiba mimba kanouya panapa kachonekako mino kuti ndiyakafonera akati tiri kutoya futi ikokoko kune mwana tiri kunzwa kuti ari kudanana nechi nemurume wedu wachiudzeni pandaramba ndakanyarara tambudzei vambwandiramba makati sikei kutadza kudeiri here kuti horaiti ndofunga ndakamubvunza kuti samundoti ndideire kuti chi vanhu handiwaiti handitese vanhu vepanapo wese handiwaziva ndofunga ukazongosvika pakundiregera muno svikawo ndatozongovha robhawa rangu mandaita sei mba ndazvirarira mba ndazofonera usisi mba ndazoendokwanakio ndokuzongofambawo zvakangoitawo. Isusu patakaona vhidhiyo takabva tarisvitsawo kumapurisa, mapurisa akazotiudza kuti tambudzai asungwa. Unoziva kuti akasungwa sei? Ya kusungwa kwakaita tatitori tese mapurisa acho kusi nguva yandikatobvawo kuhospital takadzokera kupolisi mba ndataura nyaya yangu yakaitika nemiitikiro wazvo vachipedza kunyora ndopakabva pane mapurisa chini handei kucheuswa kwachona kusi tatone musikana mumwe wachona akarohwa umwe akarohwa ndiye aitonyatsoziva rodi yekuenda kumba pamba chaipo pana tambo ipapo asi wamwe mapurisa achaikuziva but nyatsoziva pamba chaipo chaipo vanga vasingapasi hapana aisiyo ndopatakabva totonzi pindai bai mumota tiendi ende tomwe pamwe takupinzwa mumota pamwe totodzoswa tatotodzoka kunoko pamwe vanhu vachazotsvagwa rimwe zuva maona tena ndopatikatoti tatomota ndipandakati sisi toenda kupi chichi ndopakatonasisa tikasvika kwakati iyo vanhu ikoko ane makuhwa kozana live wacho neiwanwa nelingi nechi nono kwawandisa tikasvika kwakati iyo amene ndopandakati ai nangu kunokwandizikana amene mimi nauzvo munokwanisa kuzikanwa munokwanisa kukotama kuzi mutsipa wangu handiuyepo ururwadza zvibatana narwo nemusoro ndopandakati ai nangu kukotama handisi kozi kunokwa kuna wandoita sei wandoziva ndokwanisa kuzokotama taakupi pamashambanaka kozi pamashambanaka vanhu vakawanda vanoita sei wanondisiva tichisvika hatinozombosvika futi pamashopusi pacho kwamashambanaka toona mota yaita sei takutoenda kucheuswa kwachona tichisvikawo ikoko kucheuswa takatanga kutonanga pamashopusi musikana ndopakati apamba palaki ndepapi ndeapa rodi yekupinda pamba palaki ndeipi ndeiri apa ndopaandofamba nemota yake papi ipavapo shuwawo mapurisa yambva arivhesa motobva pamashopusi but ananga pagedhi tikasvika gedhi rakakiwa papasina vanhu tasvika pakakiwa pakatumwa ndofunga kamusikana nevanhu neupi ndofunga ndiye tambudza iye akatumwa kamusikana pamba po kuti ndonoona kuti mota yaenda pamba pedi handi yadarika ndofunga amene ndoaida kuonei musikana yambva abvunzwa nemupurisa muchembero wechidzimai angati naye ti naiwe chi umboona vanhu vepamba pera ndofunga akapindura kuti ndimama wangu but handisi kuziva wabuda atiti wangobuda wakadai so wabuda pakaita sei pakasiyana saka isusu amene chakaitikwa mota ichitorivhesa yepolisi mwana wayaspeed yaifamba step yake yekufamba yakaratidza kuti munhu anga atotumwa vari kunotaura kuti wangu achitsvaga chii polisi omva yatongorivhesa mota mva yakuona pamashopusi mva yatanga kuronda kwaenda chii mwana kwaendawo mwana wewe zvisinewo tambudzai munhu akaonekwa pamavhidhiyo tichingosvikawo mva mota yatongomira mva paburuka mupurisa 1 ndakatanga kuburuka
vaenda panga pane vanhu ipapo patusvikotaurwa naye akatombotanga achiseka ndofunga kuti unonge nyaya dzemafanisi atone mapurisa achiseka zvototi mumota macho naiti akafonerwa ita kuti ndasungwa but nyaya idzi toita sei todzipedza ndomutauriro waita achiti akafonerwa tasungwa but nyaya idzi toita sei todzipedza nyaya dzedu takapara mhosva but toipedza nyaya yedu ndomitiro waingoita kuno tasvika ndofunga kuno mapurisa takatoya naye panapa nepolisi yachona kosi takazobva nekusero patasvika panapa vanenge vaida kuona zvinhu zvese pazvakaitikira apa pane ropa ranga riripo mbwaona mbwanyora zvawakanyora ndichivaudza zvishamu zvakandoroisa zvazvo zvakatyoka chimwe chachirapa chimwe chirapa but ndakakwanisa kuzvisa kupi mukaundo kuti vanhu kana makastoma apindo zvisazoite sei zvisagikwe zvisabude panze zvese anga akutanga kuzviramba ndandinombomurwa nechishamu chakadai so vataenda futi kwakaroverwa musikana wangu nawo mapurisa naye tamudza wacho ndatofara futi bhawa rangu zita rake uri kuriziva here musikana wangu nerimwe bhawa racho akaroverwa anonzani Rufaro vataenda ikoko Rufaro mubva anzi shamu yako iwairoiswa kuiziva here funga mwacho ndiye akatodaira kuti zvimiti zvacho zviri kupi zviripo panze apo uye mubva nonhongo zvimuti zvake mubva yenazvo akati zvangu zvandairoverwa mubva akuramba futi kubvunzwa nasisi wangu nziko makasvika pakurwa munin'ina wangu achisara akashama chii kwakunyepera vanhu kuti teti tikamurwa shamu mubva azvivhugura hembe ndokutauriro waaita nditambudza daro anotambudza shuwa ichi kumuroka taiita bvasimudza hembe sisi wakati haiwa isi problem sinzi mamuchifona muchiti munozvipedza akakuwara mwana wamai vangu handizoziva mubva tatongotakurwawo naye hatinozomboita nyaya naye kubva kwatakabva papapo isi taitoenda kwamashambanaka nasiso hatinozomboitawo naye nyaya ndokupererwa zvakangoitawo mubva angoendawo mapurisa akaenda naye muchisara panapa takasarira kwamashambanaka tambudzai paakatorwa nemapurisa nepamakasvika panapa muchizoenda futi kwana Rufaro anditi akanga achiziva here kuti kune vhidhiyo ratorwa iye aitoratidza kuti ari kuzviziva kuti kune vhidhiyo ndakatonzwa achiudza umwe munhu pafoni ndiziva kuti ndiyani wake achitimira ndikokusendera vhidhiyo racho ratidza kuti yanga anaro vhidhiyo saka toti amira ndikusendera vhidhiyo racho zvatakaita sei zvatakaita handasungwa but toita sei ndopaibva tatamashoko toita sei tozvipedza izvi ipapo zvinoratidza kuti munhu anombosungwa here kana taura kuti tozvipedza aitemba nei kana kungofungawo kwakwewo handizozive sekuti vamwe vanototi hanzi anombosungwa achidzoka saka handizoziva kuti chii Alright, nyaya yavauya nayo panapa ndeyekuti iwo uri kudanana naLucky, iwo watibvuma kuti aiwa Lucky akakukonzawo. Lucky wakazosangana naye here mushure mekunge wakuwadzwa? Hatinonge takaita nyaya tese but ndakamuona kwamashambanaka but hatinombotaura tese. Hatina. Hamuna mbotaura mese? Hatina. Nekuda kuti anatambo naTanaka vanga varipo here? Vanga vasitomboripo but hatina tombotaura tese. Hatina. Alright, iwo wataura kuti makawirirana asi haana kuzombobvira ambopinda kana mumba mako hamuzi? Hatomuzivi kana kutomubvunza kuti makaita sei hatomuzivi. Asi hamuna kwamakamboendera kumakwenzi mukambonosasana? Hatina kwatinotomboenda kana mubvunzo vanhu vanoziva kuti Lucky akauya panapa kana zviri zvepungwe kunoedza akapaka mota yake apa wachitamba sinuku wachitenga doro kukaedzawo kana dzakuma 6 kana pamwe pacho noenda kuma6 pamwe pacho kuma3 pamwe pacho kuma5 asi anotomutsa mota yake apa achibva mubva munomu achitoenda. Hapana kwatinomboenda. Hapana pamakambotorwawo mapikicha ekuratidza kuti vanhu vari kusasana? Handina tombobvira ndakatomboita ushungu nekutotorwa pikicha naye hatitorina. Hatina. Alright. Sisi vako munhu ari strict handiti? Vakazoti kudi nyaya yadzikama kwauriwo? Kwandiri pana yekunditsura here kana? Kunditsurawo wakatogara watunga watombozvitaura mumashure. Zvimwe zvisati zvaita sei? Zvisati zvaitika.
vatenga vakatombonditsura. Tinoziva kuti wakasangana nedambudziko rarwadza kwete iwe chete kunyange nevanhu vese vemuZimbabwe. Vanhu vanenge vachiti kana chiro munhu achinge akanganisa vafanira kutora mutemo woisa mukati memaoko avo vachiita zvavakanga vachiita kwauri. Iwewe chawadzidza chii apa? Panyaya iyi inini kudzidziwo kwandaita varume vanhu kakupfimba munhu anofanira kuramba kasi amen ndina hangu zvakawanda but murume wacho kana achinge achitaura kuti mukadzi wangu akaenda handina nidhi yakuti kwanzi chii kana kuti chii. Tichidzokera ipapa pauri kutaura ipapa, uyu paakakupfimba iwe wakambomubvunza kuti hauna mukadzi here kumba? Izvozvo zvanga zvakataitongotaura dziri nyaya tisati tatombopfimbana. Akati chii? But mumwe munhu wakazotouya pavanhu vanofamba nakati mukomwenda wanyaya dzimwe dzamune muchitaura nawo nanenge akaita sei munhu anogara akadhakwa. Saka munogona kutaura zvinhu zvisina kana musoro panyaya dzenyu. Kana muchitotaura naye zvinhu zvine musoro munotaura naye chii? Asina kudhakwa. Munotomutemera makuseni. Asi akamboburitsa mashoko ekuti ndiri young, free and single and still searching. Hatombotaura izvozvo, ndatomboita izvozvo but akutsvaga anototsvaga. Izvozvo hatomboita chero svika ini nangu nditori seni handina hangu basa naye. Ndakagara nditongotaura kuti handina basa chii? Handina basa naye. But zvandisina basa naye hangu but iye pachake hake kuwakadzi hake aiwa muhombe. Humanizer. Humanizer adari nemadress. Muhombe. Okay. Anokwikwidza. Muhombe. Happiness nyaya iyi payatisiya tave ndepekuti vhidhiyo rakazotenderera nderako usina kupfeka uchirohwa. Nyaya yekuzobuda zvichienda pamasocial media uchirohwa usina kupfeka yakusiya uri papiwo sedunga munhu semwanasikana. Une makore mangani? 26. Yakusiya uri papi? Ipapo pandakatoomerwa kuzi handina ndisitorina Kanazano. Saka inini kutozvifungwa hapana ende handina zvandichazviita kwezi vhidhiyo ratofamba. Ende rafamba. Ende chero taenda ndine mukomana andodanana naye anga andodzoti ada kuroora hacharori. Anga aripo here? Anga atoripo haazwi chaikaka anga atoripo. Toti mumwe wacho akatondibvunza marumwisuru manero. Akatanga kunitaudza kuFacebook. Ndichiti kuitiki. Ini sekuti ndasanda ndatomboziva kuti vhidhiyo raita sei? Ratenderera. Ndakati chikuitika kupi? Ndafunga kuti pamwe avhura status ndatongozviisa chii apa pano pandakazvitora foto mandaisa pastatus. Kati iwe une vhidhiyo rausina kupfeka uchii kuitika kupi? Iko. Pandatongomudza kuti ndozviripo ndidanana nemurume wavo. Saka handitofunga kuti kana kukuitirana chekwa hapasisina. Ende handifunga kuti pane achazoti uyu musikana uyu toda kumuroora handifunga kuti chawanika. Ndikakuwanira ndowana katera. Ndiri sales rep kandogona kukutsvagira kana chiri abroad uku. Ndikutsvagira chisingambogaya kana chepa UK kana chepa South Africa. Ndotsvaga here. Zvarume zvachona zvakutonesa. Aiwa kuseka zvedu hanzvadzi. Kune vamwe vasikana vari kutoona izvi zvitiri pa SlyMedia TV pavatariri veda vezera rako vari kuma 26 iko uda kuvasirawo yambiro yekuti kudi words of wisdom dzaungadzidzisawo vamwe vasikana vari kumashure kuno kuti zvinonzi kugara nakaona dzevamwe vanhu vazviona uchiitwawo izvozvo. Ndeapi mashoko auri uda kutaurawo iwewe wakatarisa kamera? Ini mashoko andoda kungoteurawo kune vezera rangu vasina varume. Munhu ngaitanga anyatsoziva kuti munhu haana munhu wake here. Kuti nyatsotanga atsvaga kuti aziva kuti munhu haana mukadzi zvishwe. Kusi togona kutaura takadai so but ndapotsa ndafa.
Oh, puts off. Ska ndinangu zvokawanda but vanhu kana wapimbiwa ngawaziva kuti tiri kuenda kupi tikubva kupi nemunhu. Kune shamwari dzangu dziri kukuona uko dzingade kuziva kuti une mwana here kana kuti une vana here? Handina. Waunai? Machinda moya nekwandiri ndakuudzai hapana wokuchengeta, iye ndiye chete wokuchengeta. Zvisinei, mhuri yeZimbabwe tiri kuno kukuzumba maramba pfungwe kwatafambira nyaya yekuti tizonzwa kuti zvakafamba sei kusvika happiness azosvika pakusangana netsekwende iyo yamuri kuona iri kutenderera iri paFacebook nepa YouTube kana kuti nema TikTok nepapi pese. As you can see, she feels sorry for herself. Mistakes do happen. Everyone else needs to be given a second chance in life. This has happened to her, but she feels this should not be repeated as a parting words kuti ayo kana uchinge wapfimbwa uri musikana kunzoko tanga waita background check uona kuti Sly haana mukadzi here, kana achiti akarambana naye waona here tsamba kana iri yedivorce, wabvunza here vanhu vari pedyo nawo kuti unatsonzwisisa nekuti zvinonziwo futi rume risinganyepe harirore. Vakadzi vari parumananzombe rwekuti vanogona kunyeperwa nevarume vachiti mukadzi wangu akaenda, vamwe vanoti mukadzi wangu akafa, vamwe vanongoti ndine vana chete, mukadzi akanditiza nditombozva kuti ari kupi. Zvakawanda zvinotaura vanhu vechirume, asi kune avo vanenge vaona kuti ndo zvaitika kuti watorerwa mukomana wako kana kuti murume wako, hazvidi kuti uise mutemo mukati memaoko ako kuti iwewe ndiwe wakudisciplina munhu iye. Pane matanho anotorwa kana tiri kuno kuma communities tine machief akaiswa nemukuru wenyika kuti vanhu vanogona kuenda ikoko vachinoyananiswa. Kana ari happiness ari kuripiswa, uripa nenzira inotarisirwa isingabvise hunhu sezvatiri kuita. Kana uri murume wasanganawo nenyaya yakadai, wada mumwe mukadzi wechipiri, taurirana nemudzimai wako aunoziva kuti ndiye anonzi ndivahosi, motaurirana kuti aiwa ndafunga kuti happiness auye kuzotibatsira basa. Kana wadaro wonzwa kuti amai guru vanozvigamuchira sei. Vamwe vanoti ndibatire mombe, vamwe vanoti ndibatire mbudzi. Pane chikaranga chinoitwa kuita vakadzi vaviri hazvirambidzwa, asi zvine nzira yazvinogona kunge zvichiitwa nayo. Panyaya iyi mazvinzwira, chiri mumusakasaka chinozvinzwira. Chatiri kuziva ndechekuti Tanaka, amene tungatitaurira ipapo, Tanaka sei asina kutorwa nemapurisa? Takamushayiwa. Makamushayiwa anga asipo? Kwete kuti atiza asi akangoshayikwa anga asipo? Kufonerwa kwakaitwa nemumwe akachinzi zvonzo kwaya polisi ukudiwa, akatanga ati ndiri kwamashambanani. Mino kwangati avo kusaidi mvafonerwa mvati ndiri patenofe yekucheuswa. Tichisvikeko kwatina kuona munhu Tanaka wacho hatina kumuona. Muchine mapurisa? Tito nemapurisa acho hatina kumbomuona. Hatina kumbomuona, saka ndomushekera kuti ndomusaruro wakangoitawo. Ndomusaruro wakangoitawo. Zvisinei, tichazenge tichikupai update tichikuudzai kuti Tanaka azobatwa here, uye kana ichizenge yaenda kukoti nyaya iyoyi inezenge yakapera sei, kuti tambudzai pamwechete naTanaka vachapuwa mutongo upi. Ndo pazvinozopedzisira zvakusvitsa, unozopedzisira warara muimba isina window kana kuti ine window kadiki diki, zvinova zvimwe zvinhu zvawanga usingafanira kunge uchiita. Tiri kuedza kuti tigone kutsvagawo zvekare musikana anonzi Rufaro ari kunzi akarohwa. Sekutaura kuri kuita happiness panapa kuti mukoma vanofarira madress vakanga vasvikawo zvekare pana Rufaro ikoko, vakanozvisa mwoyo wavo ikoko zvekare. Saka regai tifambire mberi nenyaya iyoyi. Inini ndina tatenda mapiri tiri kuno kuuzumba maramba pfungwe. Namba dzo dziri pascreen kana muchinge paine zvinenge zvaitika kwamuri kunharaunda dzamugere, zvinoira, zvinotyisa, zvinoshamisa nezvinoda kufumurwa, munoti bata. Imwe update yatingakwanisa kukuudzai yatiri kufambira tiri kunharaunda ino kana tinge taiwana ndeyekuti Tsikai akaponda pondai, tiri kunzwa kuti akazviendesa ega kumapurisa.
tichakupai update zere kana chinge takwanisa kuwana hama dzepedyo kuti vatipe nyaya izvizere. Tinotenda zita Sylvester Tafumane, simbi yebasa, reporting from Uzumba, Maramba Pfungwe on this community podcast. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2637748720063.